Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Nasi trikuno kwa Donoro ku Epworth uko kwatashedzwa na baba vachenai vakati vatape nawo chimboyai kuno ndasangana nedambudziko mukati memhuri yangu. Mwana wangu mwanasikana ane dambudziko raasangana naro. Tikati aiwa regai tisvike ikoko muzvitaurire imi pamwe chete nemhuri kuti dambudziko ramuri kusangana naro rakamira sei. Zita ndinonzi Robert Tapfumani. Thank you very much for believing in us. Thank you for supporting us. This is Zim News Beat TV. What you need to do is to subscribe, like our Facebook page or follow so that every time we post something new, you will get a notification and you will never miss some of these informative programs. We may differ on how we do things. We may differ on the approach, but at the end of the day, individuals and families should get closure on issues that is affecting them spiritually. Sekutara wandaita ndati tiri ku Epworth kwa Donoro. Musikana wandigere naye padivi pangu ndiye anonzi Chenai. Zvichida vamwe makambomuona kana kuti makambomunzwa achitaura dambudziko raari kusangana naro, asi kutaura anenge akataura chanetsa ndechekuti awane rubatsiro. Vanzvadzise Chenai, makadi Spirit makadiwa. Aiwa, muri kunyeba. Aiwa. Panatoti makadi mukati ndiri kutorwadziwa. Hatisizvo. Chachijairirwa ndichongoti ndiripo hangu. Handitika mushe mani makore makane kuzvara vanzvadzi? Ndine 29. 29. Handiti ndakanzwa baba wandifonera inini nemi tanga tisati tambotaura. Handiti tatotanga kutaura ndaita se ndauya panapa. Dambudziko ramasangana naro rakatanga sei? Dambudziko rekuti ritange ndava nemunhu wandaifambidzana naye, munhu yatakasangana kuMbare. Ini ndinoita zvekubika tea kuMbare. Saka nekungoona nawo nekutengeserana tea ndokudanana kwandakaita nemunhu akanditi haana mudzimai. Saka iniwo nokudoimba sezvo handinowo murume nemunhu wane kufambidzana naye handisina, ndokufambidzana naye kwandakaita naye. Zveshuwa takadanana, tichidanana 2 years. Alright. Ya, takachovha. Munhu aiti adaundurora mataurirana nekuirana kwatanga takaita. Saka ndisingazozwa hangu kuti nemudzimai wake, mudzimai anga ariko here kana kuti kune kwaigara somewhere nandisingazivi. Nokuti ndandisina time kuti ndinotaura nenguva dzakati. Ndangota nechero pandada pandaitaurira naye 12 midnight. Iye aiwashunaito ndisura kana aingawa meseji nakwava kufona, aingofona chero time yangofona. Saka inini nokubhilivhiwa ndikabva nangoti hanachi ana mukadzi. Chakazoita ndechekuti mukadzi uya akazotora foni yemurume wacho akutaura nini akutaura nini semurume wacho. Ipapo nini ndandava nenhumbu nandane 4 months achiti ndokumbira kusiyana nemurume wangu. Infect takatanga kuita nefoni yake ndokumbira kusiyana nemurume wangu. Ndatanga kuti murume wako upi kana kuti iwe ndoda kutora murume wangu. Achinzi aiwa murume wangu wakudanana naye anoshanda kuMbare. Ndokwanisa kutaura zita. Chimborisiyai zvake zita remukomana wacho. Anoshanda kuMbare. Akaona meseji unotaura naye ndauna respect. Nekuchingotaura nemurume wangu shorongwa yaita se yawada ndakazvibata kubva kudzara. Kopesa pamaregere kutaura. Because inini ndakadanana nemurume uyu tane 2 years. Iye wacho anambobvira ndudza tanechi ane mukadzi. Koimi makadii kugara mandiudza. Achinzi aiwa gara watosiyana naye kwamba uchidanana naye ndiri kukugadzira. Sekutaura kwatakaita ndaifunga kuti mafanisi. Saka ininiwo munokozva zvinoita vakadzi takatanga kukandidzana mashoko pafoni. Zvikatamba achingotaura kuti kutotadza hako kuramba uchingotaura nini
ndiri kutokugadzira ende iwewo ndiwo uchaudza vamwe uchanditsvaga. Ndaifungudza kuti mafanisi. Saka murume wacho ndakazomubvunza. Wona iwewe kasaka ndakusenda kubasa. Nenyaya yekuti chini? Nhumbu yaindirwarisa. Wona iwewe mudzimai wako akundifonera. Iwewe ukanditi handina chini? Handa mudzimai. Ko chii chiri kuitika? Vazonti ndakasvika kudza. Wozi ini ndoda wakadzi 2. Ndakaona kuti ndikakuudza unoona ndase ndiramba saka ndakadaro. Saka ndaimanisara newe chero time ndaita se ndataura newe. Waindiudza kachokwadi. Wona kwakusvika nyaya chimukadzi wakati adada se ada kundigadza chinzi hamba kugadzira. Ndarapai mukadzi ndo pakazotora foni yemurume wake akutaura neni semurume wacho. Anga ari manheru. Hatonditi yes baby yes chichipai. Hata kutotaura nechini mati WhatsApp. Abo warara here handisati wadya here ndinodya sei yeusipo chichipai. Ndati hauna mudzimai wako akamasvingoita sei achingondituka achingondipopotera. Unozondichengeta here iwewe nenhumbu yandinayo kuzotira mangwana. Mukadzi ndo pakavhazwa kuti ndine chii? Ndine nhumbu. Achinzara ndinokuchengeta. Handikambotadzi ndikatadze kukuchengeta nekuda kwokuti chii? Mukadzi anga ari kupopota. Iwe ukaona akupopotera mbokaita sei akanyarara chirega kumupintura. Hata pane pangopo kuti unoamba akanyarara ozoona kuti apa moita sei apanyararireke ndirabe nchipintura. Vamwe ausiyana nayo. Alright. Achinzi saka urikudei chichi mukadzi andikutaura naye. Inini usazivawo ndakutorotomokawo paya ndichitaurawo chi zvakawanda. Akana kuuya mundigirira achiti ndoda zvakadai chipaya. Semunani pambirozo. Alright ndazvinzwa. Zvishua. Mukadzi wemwe vadhirita mameseji ese anga achitaura neni pafoni yani. Pafoni yayo. Vazomangwana makuseni. Avazotanga kutaura neni foni yenzimai yake iye manje. Iwewe chinai uda kutange munhu akangwara. Ndati ndaita sei? Utone nhumbu zvako. Tone 4 months. Chidanana nemurume wangu saka usida kusiyana nechi nehusband yangu. Iwe siyana nehusband yangu. Mai Sasha. Murume vaigire mvura yekuno iripo. Iripo. Alright. Saka apa mama kutoziva kutoti vanondonzi Mai Sasha. Handa kutoziva. Mai Sasha. Inini handange ndazoti ndiwere sendachitaura naye pafoni. Akanga azvindojidzwa ndonzi Mai Sasha. Sasha wemwana womurume wamaidana naye. Alright. Vane vana 2. Alright. Saka iwe usasiyana nemurume wangu. Saka ndakutoenda nokugadzira. Mwana iyeye haumbofa wakaita sei wakambata. Alright, mesa pekutanga ndakambokumbira sora. But sora hana kuita sei? Hana kuigamuchira. Alright, inini handichaziva zvaunenge waita sei? Zvaunenge waita. Pangonditi it's okay. Handinazombotaura naye. 4 months ka ndakupinda 5. Svika toenda zvoshuwa kuita sei? Kundigadzira. Saka zvakatanga ndichizvipa makumbo. Kuzvipa makumbo. Ndiye nhumbu kudaro. Mama akandibvunza kuti indinowana 2. Kwana vako ndo maitira vaita here? Ndatovati aiwa handirambobvira ndakazvimba chi makumbo. Maybe kusiyanawo kwerudzi zvinogona kungodaro. Since alright. Kudzamara makumbo aya kuti akuzovitsira. Kutovitsira. Ndakati pamwe nhumbu. Ndisingazivi kuti kugadzirwa kwandadi kwandaita ndo zvakatifoirisa izvozvo. Ndakazoita miscarriage muna December musi wa23. Past 4 kunze kuchena ndakasunungukira kuchitungwisa.
ndaita miscarriage. Ndakati hazvinhumbu pamwe zvadi zvapfuura. Yanga ine mwedzi mingani? Ndane 7 months. 7 months, okay. Kati hazvinhumbu pamwe zvadi zvapfuura. Saka pamwe makumbo akuita sei achaserera. Tatobva ushungu kuti yakunokumba. Zvishwa dumbu rakatomboserera sezvisungu mami nechini. Mama achitombonditi chimbosunga dumbu rako. Mbosunga ndichisunga mama achinditoa. Ndichisunga hazvisewo ndichiitwa. Dumbu racho harisi kumboserera. Makumbo acho ari kungoramba akangodi. Akamboserera zvawo zvokutotiwo zviri nani. Ndopata kambotanga kufamba tichifamba nakudumbu kuti dumbu rangu hazita serera ndoshauza kuti chii anorudziswa anoitwa sei ndichiitwa. Saka pakazitanga kuzvimbawo makumbo. Makumbo akuzvimba. Mama akati chii naye maita ndati handisuziva. Famba achinzi wagadzwa nemurume mudzimai wagadzwa nemukadzi murume waifambidzana naye. Tsanangudzo dzingoramba dziri idzodzo kwese kwatiri kungoenda. Tibva tasvika pakuaudza. Kuti wakazviti alright kuti kuzomufonera. Kuti wakamufonera zveshuwa. Danga akabvuma panguva iyoyo kuti zveshuwa mwana ndakaita ndakagadzira. Nemari dzatanga tabudawo nekufamba kwataita kwataita. Pamwe ndisingazivi kuti muda ndakaoronorwa here adana ndakaita usine kusaziva. Kuti wakamufonera. Hakuna zvakaita mwana wangu. Wona manje paazosvika panguva yakadai. Achinzi handiziri. Ndofunga kunamata kwandoita shamu yaMwari iri kutomurova. Svika pakudaro here achinzi ini ndinonamata saka maplayer shamu iyoyo ndiri kutomurova kudaro kuti hazviri kudaro. Handine muzukuru wangu anogara kushamba. Mwana vatete avo vakapfeka hetawo. Vaitaura naye. Vakambotaura vese paFacebook. Vazotaura vese. Vakuita zvemaWhatsApp. Saka mimi gogo. Muda kuti gogo wangu afe. Muzukuru wangu uyu aitaura asina kumirira inini. Aitaura seanga ari kusaidi kwake. Muda kuti nini gogo wangu afe here. Nekuti mimi ndimakadi muri kuramba kuti hamsi makagadzira. Achinzi mandikudze chokwadi pano. Zveshuwa ini gogo wako ndakavagadzira. Ndakaenda kun'anga yekuchitungwiza kunonzi kwaMakoni. Saka n'anga iyo ndiyo yakagadzira but inini handina kugadzira ndichiti kugadzira sama. Ndakagadzira ndichiti ndogadzira murume wangu. Saka inini murume wangu ndiye akatosausha kunani kuna sama. Achinzi gogo tiri kumbirawo kuti musunukure ichi munhu. Zvinezvionepa zvasvika. Gogo havachatombokwanisi kana kudya chaiko. Kana kusimuka kutaura zvakunetsa. Achinzi ndazvinzwa. Inini zvandakuchiita. Ndiri kudawo mari yangu yandakabvisa mundiro kwagogo $200 yekuti ndisunungurewo inini mwoyo wangu. Vozobvisa mugogo handizoziva kuti vachadawo mari yavo yemari yavachazodawo. Asi zvinhu izvi taura chokwadi panashi musazvinonokere wozvane deadline. Saka next week iyo musi wechitatu ndomusi wa24 ndo deadline yatanga takatara. 24 April. Last month. Ndo deadline yatanga takatara kuti kubva muna August svika 24 April. 24 April anenge achiparara. Saka imimi kana matoona kuti ndizvo matofunga ibva matotsvaga mari zvezvizvi munhu ingaita sei atouye tende kwagogo anoorunhwa because musi wa24 anogona kusvika. Akasvika musi wa24 haasi kudarika. Achinzi wo saka aitaura achirekodha
achinzi iwewe kana wakuudza ana dad wako waudze uchiti hanzi namai Sasha ngawatsvage mari yangu, asi usavaudza chiti ndindakagadzira waudza chiti nini ndakagadzira imba yangu. Saka ndo zvakazobatanidzwa kuna Sama. Asi apana achindazvinzwa wafonera dad bvawaudza abva afona kunoku abva atudza fatifowadhira maaudio avaitaura nawo. Saka isu takati maaudio aita se aitaura achinzi napanasho imimi sekuzvomuchiita chiitai imimi kuna mai Sasha mari taiwana kuti mimuzive pana mbuya ava mari taiwana tochienda tese kupi kuna mbuya tokupa mari yako mwana angasunungura. Alright. Panasho yevhatudza kunoku achibvaudza mudzimai uyawo kuti ana sekuru vati mari yako tinayo. Saka mangwana mekuseni tomuka takaita sei? Takananga kwagogo. Achinzi aiwa ndazvinzwa. Zvowashasha uko yakakasika kumuka bhaya tonanga kwagogo. Isu kunoku mukawa payakomva sveva titakura pataita sei pataenda zvova takaenda tanga takawanda tasvika tikatosvika shasha itoriko inga ina mai vacho nasisi vacho patapinda uchipinda pagedhi unobhadhara $5 suso nekusaziva hataiziva kuti kunobhadhirwa $5 ndakatanga kupinda nadhidhi wangu patapinda vataisa mari vatanogeza tobva tabvako tobva tanzi kurumu kwacho ndakwanenge vari gogo wacho. Vatapinda mukati wataura matauro akaita achinzi inini ndoda mombe 2 mai Sasha nda $200 yake kuti aiworonere munhu. Saka ndiwo mari atiri panapa. Aho gogo sitatisina tiri kukumbirawo kuti musunungurewo mwana unai zvaakaita. Hamukuti ndiri kuzvinzwa asi handisunungure musina kuisa mari yamai Sasha isai mari totangire ipapo yangu wedare itakuida. Alright. Mama ndopo wakazouya wasvika vawapinda wabvunzawo mama mabva wataura dambudziko rakatanga munani mama wakataura muna August achinzi exactly ndizvozvo watanga kutaura namama achipindura achinzi mai Sasha zvawataura tazvinzwa tinotsvaga mari ishobva watabuda. Mai Sasha tikatomboedza kumukumbira sori tirimo haana kana kutombozvinzwisisa sori. Mai vake vakatoti nini kutoshamisikawo nazvo kuti mwana uyu kunoku akakuratidzwa nani sango kwakadai handitokuzivo wenyu. Watabuda watauya kumba teire chitu takaenda futi tisina futi mari. Wanga kuri kuedza futi kunoedza kunonyengerera kutaura nani nawo. Watabuda kubva kuno seni wataenda tasvika mai Sasha yariko tasvika vatapinda pozi tatanzi kuti ndiworonore mwana venyu panoda murume vacho. Murume apa mukadzi wacho apa ndoronora mwana wenyu. Imi ndemutsvaga murume kuti murume takamushaya mwanenyu haoronoki. Saka mukadzi akamboedza kuvharidzira gogo azviite kuti baba Sasha uye kuno nekuti haana chaari kuziva kuya kwese kwandoita kupi kunoku ndongoya ndegana chanoziva. Lakini saka zvoitwa sei iyo ndowanzwa tsitsi kuti tirorone asi wewe pekutanga ndakambokubvunza kuti touraya here kati eye toroya here kati eye
kakubvunza katatu maisasha nhasi wandifumura wakungo nzwa tsitsi saka ini uchado wangu muripo wokundifumura kwaita sei kwaita nokuti isusu munhu tanga takati kuuraya ende deadline inga riri komuswa 24 April saka zvakutoda chimbi zvinhu izvi baba Chenai dedi wakadaira mbuya zvamukuti handikuti ndiri kuzvinzwa iyenge iri Sunday matara ndiri kuzvinzwa mbuya achinzi alright atabuda atakutoya kunokumba tiri munzira mbuya wakazonditakura tafamba because pane distance mota yanga yaenda nomwa fiyo yedu isusu yakanonoka kudzoka but anzi nambuya achipinde muno muno kuseye kumberi ndapinda namama mbuya yakanditi saka imimi mai Chenai muda kuti mwana afe here nekuti mukadzi uyu ari kuchemera nhau imba yake ari kuchemera nhau yehama kuti nini hama dzangu dzakuziva kuti ndiri muroyi nekuti ndini ndakaroyani Chenai imi ndemotsvaga murume muye naye toronera mwana musatedzere zvipi zvekutaurwa nauyu namaisasha nokuti maisasha pachaakutochema imba yake imi mukuchema urwere imba ikaparara inotsvaga kugara imwe ko mwana enye akafa akunoka muno mwana saka imi ndemotsvaga murume ena ende nditoziva kuti muchamuwana mangwana watisiya motikari kazoya vasvaibva takura vataya kunokumba mangwana mandi zvisva takabva pano vatati mbari takamuona murume vatanga kutani infact takatanga kutani naye mota wakamufonera foni yake ichingori ngasingadai kudzamara dzimachi foni dedi wakazotokusira message shamwani ukuti dzimira hako foni nyaya yakamira yakadai iwe ukatogadzirwawo saka iwewe itoita kuti tionane mangwana saka dzokasa message vachiita kuti panobatidza foni message inoita sei inopinda zvishando zvakabva zvaitika vazobatana nadedi vataura vesina foni achinzi ndiri kubasa mangwana uyai mangwana acho vatamuka vatakanaka kubasa ndasvika vatamuona vatataura naye tataura naye murume vati manje indopedza basa na5 ndakutokumbirawo kuti mondimirira pesa pana ndichirwara kubasa nandisiri kuuya kuti ndichiregedza kudi kuti ndikumbira kuti pabasa ndiende futi uko zvichaita saka ndakumbira ndipedze basa ina detail is okay tokumirira zvoenda tesa achinzi chindipe nhamba dzagoga wandowafonere nditaure nawo wataura nhamba dzi agogo makadini ukobva wadaira izvi ndiri kukumbirawo kuti ndini baba Sasha ndikumbira mutaura namai Sasha semataura namunoita nawo mazuva ese vauye ikoko ndiri kuda kuuya ikoko nana baba Chenai vakauya ikoko nezuro saka imimi musazomuudza kuti ndiri kuya ikoko achinzi alright koko vhafoni mai Sasha uye vhati alright nguva iyoyo mai Sasha vhafonera murume wacho achinzi ndiri kubuda kumba mama warwara serious ndokuona manheru bo itako zvauri kuita mai Sasha bva aenda isusu kumazuva rodoka apedza vatatora mota vatadi vaenda kuchitungwisa vakati tichisvika kugwava ndopo vakati mai Sasha uri kuziva here kuti pasvika motika ndakuudza kuti murume wako ari papi ari pano ndakuudza kuti usavhunduke hako usatye zvinhu zvese bo alright zvesho vakawirirana nambuya atagara achinzi nambuya iwewe mai Sasha uri kuda mari yemundiro $200 haibhadharwe naChenai murume wako ndiye ane mhosva ndiye achabhadhara mari ipi iyoyo $200 achinzi
Maisasha. Oh. Achinzi mombe dzukutaurwa yemurume saka isa rinonzi rukawo. Awu. Saka rukawo ndorwaenda kuna Chennai. Rukawo kana kuti runyoka romuzvimbisa dumbu nemakumbo ndinoti miri wese ndorukawo adzakaita se atakaisa pana Chennai. Saka iwewe toda mombe 3 na Chennai toda mombe 2. Saka iwe ndo uchabvisa dzese kana uchimiwirirana natezvara wako kuti muchabatsirana nini papandipo. Si wewe ndo uchaita sei uchabvisa nekuti ndo ine mhosva. Chennai asi akaya achikudza chanokuda iwe ndo kamudza. Azvinzi agogo mombe dzawanda ndokubvisira mombe 1 kusara 4. Mombe dzadzinomboita mari. Azvinzi mombe ita $400 mombe 1. Azvinzi $400 mombe 1. Dzese dzakabva dzanzi kuita 1.6 here ndizvoka 1.6 dzisi dzakadaro. Saka kana iri mari asi ndotoda mari because pana mukuonawo danga here hapana danga ini ndine chikwama ndochinogara mari. Saka uyai nemari. Akinzi vamuwaitaura kuti mombe kuku dzinoita mari yakati vachinzi dzitinhei dziuye mombe dzacho toona kuti zvitengeseka mari mombe dzacho idzodzo. Saka wakatozvina kuti zvitoi nelebha kuti kana kuri kumusha tichabviseko inotokwana $400. Alright mbuya tazvino. Achinzi asi kana uchida kubvisa zvese ka1 uya ne$1,000 zvese zvazvapera. Handisisina chikwerete nemi. Iyo ndobva ndakusunungura. Chennai ndobva ndamusunungura. Zvobva zvapera. Alright. Alright gogo. Ko ndikawana 600. Ndoti Maisasha $200. Chennai ndoona mombe 1. Achinzi okay. Ukadaro unenge wakundipa mbichana kusvika 1.6 yange adi yakwana. Achinzi alright gogo ndazvinzwa. Achinzi saka ndizvozvo vaChennai mazvinzwa here maiChennai. Mama achidaira yetu zvinzwa. Ndozvatova nenkwasha. Saka ati sondo iyi kutara sondo yatanga tauda kubata. Sondo iyi ndopari kuya nezvinhu izvozvo. Alright. Zviwa tapedzerwa tasimuka vanhu varwa asi vanhu vachinda kudzimba dzavo. Susu vataya kumba aubva waendawo kumba. Tasvika kuno ine handa kuzozivawo kuti mumu wangu nemudzimai wake vakazodzoka nerweseri pagogo kuya. Wasvika unofunga kaita nyimwi dzavo hatizive wakasvika kuitei ikoko. Pamwe akabva asunungurwa here muwangu takaitwa sehanhu ndachandoziva. Inini nokuti takagara mari tikangomira tikati sondo kwei. Sande yasvika kombe yawo tapinda munzira taenda. Shasha ikabva yauyawo yakazoti ikisvika bva yati baba tanonoka nenyaya yechi. Tanonoka nenyaya yekuti nandina nababa kumba. Achinzi alright. Zvishwa vasvika vatapinda. Nyaya yakazopandukira isusu. Achinzi nemudzimai ini mari yangu da kuti bhadharwe naChennai ndeichaswa mundiro nekuti Chennai ndiye akadenha ini. Baba Sasha akabvisa $200 achita mundiro mari yemba mangu. Azviite Baba Sasha bhadhari. Adiyo. Gogo vai watsigira
achinzi basa haana mhosva. Imi ndimi mune mhosva. Saka imi muchabhatira zvinhu zvenyu mega, mombe dzenyu mega, kuti mwana wenyu auronoro. Maisasha ndikumuudza kuti ari kuti mari ikabva make akauya mundiromo, imari yemumba make. Tete ndifunga akataura kuti chene vacho muri kuti abhadhare ndiye ari kurwara. Anewana kupi mari yacho izvozvi zvekukanda mundiro? Haana kwaanowana. Maisasha mwanangu, tiri kukumbirawo usunungure mwoyo wako. Gogo tikukumbirawo muoronore mwoyo. Anoshanda ouya kukupa izvi mari. Munongotaurirana mazuva kuti ndota fumanzi, ndota mari yake ndinosvika madhezi akati. Uyo anenge achibatsiridza nokutsvaga mari kupi? Ari kunze asimba, mari ichiuya. Panoti dzoka naye futi akadai, mwana haasi kurara zvoshuwa, handisi kurara, ndorara ndakagara. Kukumbirawo mubatsire. Handina maisasha ini kusunungura, ndakatosunungura mwoyo wangu. Ndakatousunungura nekuti dai asina kuusunungura ngadai tese tisiri pane, ndidai ndisatombobvuma mhosva yekuti ndakaita sei ndakaroya. Hoho, saka zvino maisasha todini? Tinzwirewo tsitsi. Maisasha vakuto akatsika madziro. Gogo kubva atsika madziro, achinzi vanhu kwari zvisumukai, mombonota nyimwi muri panze mozodzoka. Basa shaonewo uri kunzi hauna mhosva. Nyaya yaitwa sei youchinzi hauna mhosva? Basa mhinduro dzake dzese haana svinhu yaipindura. Aingoti inini handina zvandingazviita, ndino mari. Pandaita harisiro ndichaita mari, ndakabva ndambomiswa basa, asi ndikanzi ndichadzoswa. Iswatira kati kuti basa raita sei? Rapera. Hakusisini. Aho, maisasha vanhu ari kuchema neve. Woita sei? Nguva iyoyo akataura zvokuti haana kana kumedza mate, kupopota. Ndakamutsura, ndakabva ndadai, haana kana nguchanzi yakandipawo kuti ndidi tauri. Akapopota. Gogo kwangu akanyarara. Vanhu vadzoka kati, ndopakanzi naDhedhi tadzoka. Maisasha zvambotaura kuti anogona kuda hafu, toisa $100 yacho, mwana wangu osunungura kuti zvidii zviite. Kanzi na gogo, achina maisasha eisai, achina gogo kokana vaisai yangu yedare anga pasini pazvadhakwa idare hapana. Dhedhi ndopo wakati isumbu yati akuenda, mwana wangu ndiri kutakura. Ndola stidi handiti mwana wangu ndiri kutakura. Munhu amati haana mhosva ndiye mupari wemhosva, pati muri kuti haana mhosva. Soke nditakure mwana wangu. Mari makandiwa ndadzoka kunoku nendine mari yenyu yakakwana, asi makandiona ndanyarara handina mari yakakwana. Ndinodzoka ndane zvinhu zvenyu zvakakwana, muuronora mwanangu. Isusu takuenda, mwanangu rege ndidi nditakure ndiende naye. Asi nagogo alright. Saka mukuru wakuti imimi
amusisiri mudare rino achina ndeti kweti andina kuti atisisiri mudare rineri tirimo asi ndiri kunotsvaga mari kuti ndidzoke mwanangu muite se murape. Achinzi alright ndazvinzwa akapa makuenda achinzi heya peke timbonopara todzoka. Alright patasimuka tabuda tete wakada kuedza kutaura nababa Sasha. Baba Sasha aibva pafoni. Chenai ukamuona akadai here nasuni uri kunza una mhosva basi Sasha. Ukadana naye ane dumbu, ukadana naye akazvipa makumbo. Basi Sasha haana kupindura, akabva azototena vadi abva adzoka. Tete vhawauya vatauya hedu kupi kunokumba. Tauya hedu kunokumba kubva ipapo hatisati tadzokera kwagogo kusvika nanhasi tichingori pano. Mari yekwagogo iri kushayikwa hatina. Kurwadziwa inini ndiri kurwadziwa nyama dzangu dzese. Ezvinezvi dumbu rangu ndakulimita kudya rakuzara. Alright. Nzara ndirenge nditori nayo. But ndikaramba ndimanikidzira rinorwadza. Ndingodya mbichana. But mbichana yacho ndogona kuzondiremera futi kumberi uko. Ndogona kusati uzodya futi pamwe handizive. Nokuti ndikadya mbichana pandinotege ndimwe mvura meso munenge makurwadza dumbu harichada. Makumbo ndiye anenge akazvimba kubva kwese kuno ndakazvimba. Andirare kurara kwangu kurara ndakadai ndakagara. Magadziko angu aita maronda nenyaya yokuti kurara ndakagara. Masikati acho ndingoswera ndakagara andirare. Saka nguva yekuti ndirare handiswiwani. Kana ndada kutorarawo kutoti ndimboti one side iri ndorandinotombozama kurara naro. But still ndinozongomuka ndichingodi ndichigara. Iri haritodi zvachose kuti rinotorwadza wese haritoiti. Ndosaka ndichigarira ichi chibhebhurangeti inhawo yekuti ndiite sendakagarira chinhu chine stafu kuitira magadziko akurwadza. Ndoperera yakaita nyaya yedu svika nanhasi. Pa 2 years apa pawadana nababa Sasha vanogara kupi? Anogara kuKambuzuma. Aimbogara kunoko kuno Epworth uko kwaMunyuki. Pa 2 years apa waitoshanya kumba kwake? Ndokwandaisiwa kwaMunyuki. Waitomboshanya kumba kwake kwaMunyuki? Ndaingoenda ngozvongotiwo apo napo tunenge kusina munhu. Kusina munhu? Kusina baba Sasha? Kusina mai Sasha? Iwe semukadzi uchipinda mumba waiona kuti mumba ndemebhachura, waona kuti mumba munogona kunge mune chidzimai? Ini pandakaenda ndakangoenda katunu. First day ndakamubvunza akanditi ndezvangu ndiringotenga ndichise. Ndakamborora to property twechikadzi. So ndakamborora zveshuwa kuranga akamborora. Mai Sasha mukadzi wechitunhu akamborora. Saka asi hana kutakura zvinhu. Ndinotakura zvinhu ndofa zvangopera zvakadaro. Ukambuzuma handina kutombobvira ndaenda kana pamba pacho pavaigara. Saka nauziva kuti kana adresi yemumba pacho ndipapi unokuziva kuti anogara kuKambuzuma? Handitozivi. Wazomuudza kuti mudzimai wako iwe ari kunditi ndisiyane newe ende waiwa wakandinyebera kuti wanga usina kuroora, but chokwadi chabuda kuti
wakarora akakuti chii china baba Sasha akanditi ndakurora ndata vakadzi tu saka ini nione kudowe mandikangotiwo murumise zvanombuya anoti ungoti wakadzi vangani vaviri vatangowirirana anditi zvazobuda wane communication yawaita namai Sasha kuti ndira kukugadzira wakamuudza here baba Sasha kuti iwe mukadzi wako wekutanga ari kunditi ada kundigadzira hongu akati chii andakamuudza akati haambodaro anenge ambokugadzira nei ndomaudzira akandita haatombokugadzira nekuti anokugadzira nechi hakuna kwaanotomboenda kwakutaura kwokushishidzirana anditi wazogadzirwa wasangana nedambudziko makumbo ari kuzvimba dumbu azoita miscarriage mafamba semhuri muri kuudzwa kunzi wakagadzirwa nemudzimai womurume wawaidana naye baba Sasha wakamudza ari kuzviziva aya kuzviziva ndikuziva nekuti tatotaura handakaenda ivhini kwambuya kuchitukisa ndikuti ipapo wafamba iwewe wazviona kuti wakagadzirwa ndokuudza kamukomana wako shamwari ona ini ndakagadzirwa iye akati chii musati matomboenda kwese kwambuya wako tanga tisisatombonora tese kana pafoni pacho kana kutesa kana message haana kuzombobvira kataura nini kusvika tazoona navo hatina zombotaura tese kusataurapo waiti ukamutsvaga anga asikakupindure kana kuti iwo ndiwakangotikamufona nefoni yangu yaiona kuringa ozopedzera akata nozopedzera adzima foni yacho kana kati aona missed call paanenge azoda kudaira missed call yanga ona kionera anozoti handina but hapana foni painoringa akamunotadza kuzona chi missed call ana isozviziva ndada tokufonera ndichaya ndichikuona manheru hawe alright pa 2 years apa sekutaura kwanga uchiita kuti anytime waigona kufonera mukomana wako motaura mameseji makuzotaura namai Sasha pa 2 years vanoti vanga vari kupi iwo mai Sasha mai Sasha vanga varipo ndira kuedza kubatanidza kuti muri unotaura mese anytime mai Sasha varipo vaiti vaizviziva here kuti uripo vachiignowa kana kuti chichi vanga vasingazvizivi saka murume uyu aita sei kuti ndisingazivangu kumba kwavo kuti paitaura nini nguva idzodzo vanenge vakapana nawe yakaita sei kuti akwanisa kutaura nini mai Sasha akatozozviziva zvamanje manje apa ndanini vatone nhumbu handiti aya muri kutinzwira nyaya yataurwa naChenai kubva pakatangira nyaya nepasvika pazara nhasi amai Sasha nababa Sasha muri kutinzwira mega hatizive kuti nyaya yofambiswa sei dambudziko rina Chenai muri kuriona baba Sasha Chenai ari kuti iwewe hauna kundobudira pachena kuti wakanga uine mudzimai uyewo zvakare chakandipa confidence yekuti hauna mudzimai ndaikwanisa kungotaura newe anytime kutumira mameseji kana kukufonera hamene kuti waizvimaneja sei urumba kwako ikoko zvichida ungadai wakambudira pachena asati ave nepamuviri zvainzoenda nepamwe Chenai dai baba Sasha vakanga vakakudza kuti ndine mukadzi waita sei handaikwanisa kuramba ndichidanana naye kana nhumba ndaikwanisa kutaura bhozi nenjiza kuti ane mudzimai zvenhumba akaita zvokutondinyenyedza kuti nditirochi mwana ndokuwirana kwatanga takaita handitika mukuzvinzwira Chenai yataura dai murume akandibudira pachena kuti aiwa inini ndinotone mukadzi nemhuri ndingadai ndisina kusvika padambudziko ipapo nekuti ndinoremekedza marriage yemumwe mudzimai asi baba Sasha ndiwe usina kubuda pachena hameno mari kudiwa nagogo iyo kuti mbofambiswa sei toziva kuti mucomment section vanhu vanenge vachitaura zvakawanda vachiti aiwa zvaiwana ngwarati asi Chenai abuda pachena akataura kuti inini handina kunge ndaziva kuti murume uyu ane mudzimai regai titaure nababa vaChenai tinzwe kuti shuviro yavo pamwanasikana wavo ndeyekuti chii no baba Chenai zvinhu zvakaoma sababa kugamuchira kuti tigare pasi tichitaura nyaya dzebonde dzemwana asi nekuona dambudziko rine mwana ndopamakazondifonera mukati mukoma dambudziko rine mwana wangu ka ndapererwa svikai kuno toona kuti mungandibatsire sei
Nyaya yakasvitswa sei kwamuri namai Chenai? Pamusoro nyaya iyi ndifunga kutanga kwazvakaita kumashure kwandikuziva hangu kuti munhu watanga semufambidzana sezvididi asi kuzosvika kwandiri kurwara kwanga kuitani mwana airwara nonga vaingotiwo kurwara kwechi kumunani pamwiri zvichadarika zvingodai zvichipera pamurwara wokuti hazvichazopera asi nekuzokura kwourwere ndimukadzi dzakatanga dziri tsananguro ndiroenda ngumasowe nditodzudzwa ndiri kuchechi ndaona mwana wenyu aita dambudziko chimudati mwana upi ndokuti nhamba yewana yakati vandataurwa nezera yake kuti wanomuziya hake kasi wakangoti ati mwana tiri kuona ndiChenai acha dambudziko richamuremera pamberi apo imbotaurai naye munzwe kuti utano hwake hwakamira sei zvishuwa vandafona kuno kundabva kumasowe ndamufonera muri right hanzi handi right ngati utano hwako mwana wangu hwakamira sei vanzi zvishuwa ndini tiri kurwara makumbo angu ari kuzvimba kwokusataura nzaandaiti zvichaita sei zvichangopera sezvinongoitwa kuti pamunhu anenge akazvitakura unongorwarawo pano nepapo zvichita sei zvichidarika svika urwere hwaramba uchiita sei uchisimuka kusimuka kwaitawo urwere tichizvifambira tichizvitsvaga ndomukuzosvika ponzi mwana wenyu akagadzirwa nemunhu wakaita naye noisi wechikadzi ndiye akamuchereketera mwana wenyu ndiye akamugadzira kwakumubvunza shuwa ndidi ndo zvakaitika ndowekupi anogara ukambuzuma ndokwaanogara simba pawo handipazive takataudzana nedai kwomurume akandida kukuroora handina mukadzi iye aine mukadzi wake saka mukadzi wake paakazozviziva zvishokwati takakandana mashoko toya kuno kuchiona mwana hweri kati ketimboona saka zvaivaraidza izvomboti nhasi zvinokwira mangwana zvoita zviri nani zvomboti kwirei zvoita zviri nani saka pazvaitowo zviri nani paitoti mwana achaita sei zvichapera hatikuziva kuti shuwa mwana akaita sei akagadzirwa akashereketwa December ndopakabvaita shuwa miscarriage akarwara mai acho akandifonera pakati pousiku mwana kuno kwarwara asi kutende kudombo ndokwatiri kuti tende uchitungidza kukudiya mari yeamburenzi $40 fana ndakataura ndikati ko havabvume here kuti nditaure navo shuwa ndobva wapa sekuru vachanda padomba ndataura navo pafoni kanzi aisusu hatibvume nokuti vanhu vakawanda vatitsosane navo dzipi idzodzo totora mari yedu keshi yakakwana kuti amburenzi isimuke pa pane mwana wenyu ende kupi chitungwiza naye zvino kwandiri ndiri kwetikrifi saka panofambiswa sei kanzi hamene unai zvekuita saka nunga pakazongoitawo mumwe akawanikwa akatakurwa aenda kupi uku ndo advantage yakati vangu tipinda mese asi mari itoida nunga kwakatonyorwa pasi kana address yemba ine itoriko kupi ikoko kuti pauno takatofambira mari dzawo varogora kuti para poti tobata chindira ne$40 yedu aisati abhatarwa mari iyoyo zvadaro vaenda kusvika kuchitungwiza kunze kuedza vandifonera baba ndabatsirwa asi mwana waigava mwedzi saka uri kuti asezi kwanza wachamisa mugirazi saka anonga nenguva yawakatora zvishuwa anozwa sosechi mugirazi mwana achibva aparara vandifonera kuri kudiya mari kunze kuno kusaini kuti mwana aite sei apiswe kakudiya mari nokwana kubhadhara futi kupi kunoku todii vaningi navo aikakutungisa ikoko kamhanya wakamiramira svika mari yawanika kubva vanobhadhara kukudiya baba wacho haangabatiki kuti akwanise kusainira mwana ndo zvikuitika vanin'ina wake wakabva wasainira iyeye musikana wanin'ina wake ndokabva wasaina mapepa mwana bva anopiswa kubva ipapo kwamarobert kazhinezvi hapana chachinja akangoya kunoko tikangoti pamwe mapeni kuita sei ekuzvitakura kwanga akaita nokubatsirwa kwaita mapeni anogona kuva achiri mumira akasike nokupera zvazvoramba zvirichi zvingori kerori kuzvimba kwekwakuwedzera dumbu riye panzvoti richiserera rakutoedza futa sei kutokura imhepo yambokona yakatakura dumbu hamuna chirimo asi mwana idumbu rekutorwara ndokurwa kwakutera kwacho kupi ikoko makumbo aya atori matanda hapana pasina kuzvimba miri wese wakazvimba tocha kuno kuti dai ndo zviripo paise patiri kuenda zvomwe vachokuita kufungidzira kuti rinofanira kuva riri rukawo ndoti ndo zvatoziva ndomaitira noita sei arinoita pamunhu kana rabata saka tori kunda sei rikuda murume wacho ndikati mwanangu ndipe nhamba dzemukadzi wemurume wacho nditaure naye zvechokwadi ndopakandipa nhamba ndikamufonera mai Sasha ndikataura naye ndiwe mai Sasha kwachinzi ndini mimi ndimani ndikati ndiri baba wasama kuti kubasa ndichaza kuti sama wachanzoti Chenai ndiri baba wasama akabva azira kanzi uyu kudana nemurume wangu ndikati ndofunga ndiyewo ndoimba kudaro nzai chokwadi ndini ndikati kana pane zvawakaita kumwana wangu sori ako mumwe wako akurwara kondisheni yaro ukamuona izvezvo zvaisina zvakanaka wanga waduti iwe nitaurirana ndini ndakabereka Chenai totaurira towirirana kana uri munhu pauri kuda ndokubhadhara hangu mbichana mwana wangu apona iwe chikupa hako pashoma towirirana tonyorerana pasi ndokubhadhara svika mwana wangu aita sei aita zvakanaka iwe chikupa hako mari yako pashoma zvechokwadi akandirambira vanhu baba inini handina chandakaita pamwana wenyu chandakaita chete kunamata
ndokwandakaita ndichokwadi baba ndinonamata usiku nemasikati kuti Mwari imba iyi ndeyangu here kati imba ndeyachenai saka mwana wenyu zvakutoitika ishamu yaMwari ndoyakutorangwa nayo kana zvakadaro mwanangu ndinokutenda plus baba mwana wenyu mukuru kwandiri ndiri mwana mudiki seki ne 26 years ndikati hongu mwana wangu akakanganisa nekusaziva kwete nekuda asi nekusaziva mushurungu anyengerwa tese tinozviita zvinowanika saka ndarochema kana pane hako zvawakaita titaurirane akaramba nzi baba hapana zvandakaita zvakanaka mwanangu kuti pasina ko zvawakaita hazvina kuipa tichangwamba tichifonerana ndichikuudza uko ndichininge rumwe wako kuti ndomamira zvakaita pakanaka vatapedzana pekutaura pafoni unogurira kungoita sei ukukura tichifamba tichitsvaga wamakamboti aiwa imboitai so kune murume wacho zvinozodai zvinopera anenge wakaenda waisina mai wacho kumurume wacho unomutsvaga kubasa vakamuona manzwira ataizviita nevanhu kuti itai so tichizama kuita zvipi hanzi taichi vaitoti mukatora weiti murume wake mukamunwisa kana rukawo runopera saka akatitora ichokwadi saka dambudziko unodyisa zvese zvese unongodya kuti ngoita sei uchida kupota uzive chinokuponesa zvechokwadi wakatenda namai wacho ndikakumbira umwe musikana wanochana naye kumbari ikoko ndikamukumbira kuti aiwe ndiwe wanda kuti wasasavira tikwanise kupfekedza umwe wako kumwe wake pamwe namai zvingazongorema zvishuwa wakaenda naye vakaita saizvozvo hapana chakachinja vamwe vaitaura nemumwewo aiwa maizofanira kuita yake iye musikana niye murume wacho zvozodai kati amai tiri kuzama zvikuita sei zviri kuramba saka tochidii shuwa takazama kutsvaga murume wacho tisaita svika kwese kwagogo kuti tione murume wacho tigare naye pasi tiwirirane tiche chimwe chete zvikashaya basa kusvika pakuzonzipa paakazotanga kuchifewa nemuzukuru mwana wemwana wasisi ari kushamva ndopakatanga kumufeya maisacha wamutsveta kuti vataure vese zvishuwa maisacha akazobuda pachena kuti ichokwadi ndii ndakamugadzira ndakaenda kwagogo handina kugadzira mwana wenyu asi ndakagadzira murume wangu ndo ndakagadzira saka murume wangu paakazondosanganawo nemwana wenyu ndopakamupa chirwere papi ipapo saka ndokwazvabvira kubva kumurume wangu saka poitwa sei zvanzi inini kuti zvioronoro ndienda kutoenda kuna gogo totana gogo kana wabvuma inini yangu mari yandakabhadhira kuna gogo i190 to the nearest $200 ndoyani ndakuda nokuti 190 it's almost $200 ndo mari yane ndakuda kubva kupi kwamuri kuti mundipe asi mari handipiwe inhendi mangu inini inopiwa kuna gogo ndotora mari yoti painini iwo gogo hamheti wachadawo mari muzitaurira nawo mega kuti iwo wachadawo mari asi inini yangu $200 ndoyandakanoisa kundiro kwagogo kutione khadhi rake riri kupi riri ikoko kusaziva mawaniro ekadhi pamwe takadownloadawo mumafoni vagezisa picture racho ndo rakaendeswa kupi ikoko kutione khadhi riko ikoko ronzi rakakudibirwa mumbiya akati mugate hatiziwe alright uye achichetera naye chete svika azotaurwa naisho abvumanzi ana sekuru ane mari kwanzo right ngawandifonere ndomunga akatanga itonzi baba wacho usawaudzi taurira vaningina wacho nehanzvadzi yake baba rega kuataurira saka sikana pakwanodza kati aivaka isinyaya yekuramba takagarira kai nokuti kana yakaparara tiri hapana pamuchandijamba muchangouya chite baba uyai ndomamira zvakaita fatafonera tofana takataurira ti kuna mainini wake mini wamai wake ndikati aitai mumufonere mutaure naye inini handipo papi ipapo tosangana seivha wataurana naye zvishuwa akatangaura kunzvenga kuti kuchibuda pachera kuenda kuyoko akungotiza shuwa takasvika pakuenda kwazinata tikasvikaenda kupolisi akafonera newezinata akataura zvaanoda mwana iyeye tikaenda papolisi ipapa akataura naofisa chajo ipapa aimirirawo kusaidhi wachiroro akataura mushonga mwana iyeye polisi ikati zvakaoma todii saka zvisineiwo ndivandati ndikati aiwa chiregai inini mwana ndichimufonera ndochiita sepafamba nyaya pesei ndanga ndisisina nemi nokuti anga atosvika pakuti inini ndatobuda mazviri chiendai mega kwagogo wacho tachakuratidza gogo wacho ndiani ini handisisiri mazviri ndobva ndazomufonera rereka zuva ndakutotaura nechiti ko vanhu vandatuma vasvika here vanzi vanhu vamatuma vapi kunoku ini ndakutofonera nezinata ndakutofonera nepolisi hanzoti ndo vanhu vacho vamatuma ndikati aiwa kuno vanhu vatatuma kuti muende kunogadzira mwana ndavapa mari ndaona nyana kuvaonai vanga vakutofona nepolisi vakutofona nezinata yekuzodidi saka ndavati chiendai mega ini handisisiri mazviri vandatomunyengetedza ndikati aiwa mwanangu iwewe vanhu vanga tichisiyana nawo ane mwana akurwara ndini ngatichibvisa vanhu ava ngatichitambatsiro di inini newe nemwana wangu ari kurwara tiende kuna mbuya wamangwana kana zvichibvira akati alright ngatisanganei kuma10 tinge tasangana kupi makoni chitungwisa toenda tese kuna mbuya hazvishuwa kunobva tarangana pakanaka haasi kufamba nepublic transport zvamurungoona kumwe ndakakutanangudzai nezuro totoita mota dzekutotsvaga kwavanhu vano kuti ndidire fuel todirawo fuel 20 liters totora mwana opinda motikari toenda naye totochema nadriver kuti mindi asvika tadzoka takabva tasimuka shuwa
vatati uchitungwisa takati nonoke hedu zvishoma iye anga atoenda kudhara naamai vake nasisi wake takazosimuka toenda tikasvika makoni chitungwisa vatamufonera ndopatiri tofamba sei vatanzimira ipapo kwakaziya mukomana ane mudhudhudhu ndakabva ndimuda munhu akadai tikati zvakatora kuti nditeerei ngoma Robert takaenda almost 2 to 3 kilometers kunze kwesango kune dhamu aziti manyani kanto unyani here riri kuseru watogara mustadium iri kwa iroro ndokune matanga yaanoitira matare ese akusi kumba kusango wandotora pedza basa na 6 wotobuda woenda kumba mangwana kusena uchiya kubasa ndobva tasvika kuye sekutaura kwazvoitwa nemtsikana zvishua munhu nemunhu $5 sakaenda sina mari chingoti pamwe tichangoti wose family yakatanga kudhara dare kairi nyaya iri mudare kudhara zaiwa kutopinda umu $5 pamunhu tanga sina mari yakakwana takatanga kupinda ndini nemwana amai akusara kunze wakazowedzawo nemunin'ina wavo dai amukasari mwana achiitora nhau dzake mukati teerai ndokubva wauya tatapinda mukati mimi tichikurukurana gogo ivavo chokwadi havana chavakaramba vakadaira kuti zvechokwadi ndichingotarisa mwana wemushonga wese ndowepanapa mushonga wakwadza mwana ndowepapi ndowepano ndinotogadzirwa pano mwana wenyu anoponera pano pamatosvika pano masvika patsime ndopanoponera mwana wenyu papi pano zvechokwadi mushonga iri apa ndeyangu kuburikidza nemukadzi uyu takaita isusu hatina kugadzira mwana wenyu takagadzira murume wake zvichoti pamurume wake takaisa rinonzi runyoka ndoratakaisa pamurume ndorakabatisa mwana wenyu saka zvichoti murume mukadzi wese achafambidzana nemurume iyeye zviri kuita usho ndo zviri pari kana ane 4-5 wakafambidzana nawo mashure mauyu vari kutorwara ndo dambudziko riripo noti murume ndiyakaiswa runyoka harina kuiswa pamwana wangu asi rakaiswa kumurume wese waenda naye pabonde chirwere saichochi saka pari kudiya muripo kuti muripe mwana uyu tochizoenda kuyangu yedare musiwo zvechokwadi hatange takawirirana tikajekisana kuti takafamba tisina mari tiine shungu yokuziya pakakwadzwa mwana ndobva tadzoka repiri ndopatakabva taenda apo mukadzi yangu mushure mungu ataura kuti nini izvi zvese zvida kuti zviitwe private zviitwe secret murume wangu asingazvizivi asi toda tinobuda pachena nokuti murume wangu akazviziva imba yangu yaita sei yakuparara tikati saka tokoshesa here upenyu hwako iwewe imba yako asi mwana wangu achipinda muguva uye handimuwani zvamuchose akaparara kuiwewe akati tataiti zvozvo gogoni asati murume wangu aite sei azvizive tsoro ida kutoitamba murume wangu asingazvizive ndichokwadi tsoro yaititwa murume wacho asingaite sei asingaenda hakuna chaaitomboziva tuchitaura pari tikati aurai zvakanaka ndobva tadzoka vataenda futi next weekend yacho patakaenda next weekend yacho ndoka takazoenda tani murume wacho ndamutsvaga ndakatozomufonera murume wacho ndini shamari ndo nhau iri papi iri apo akatanga kundiiginwa macalls ndanyora message tota kwaita ndobva azondifonera kwakuseni kwacho ndimafona ndikati ndada kuti hanini zuro mukadzi wako nizvo akasvika kumba nguvai kwanzi handisi kuziva kuti ndanisiko wokumba anaurira kumba ndarira kuchechi ndikati uyo warira kuchechi oraiti handisi kuziva hana kumubvunza angu chechi ipi wakarara ndikati mukadzi wako ndanga ndinaini zuro akada kukanuka kuti manga mina nezuro kupi ndikati hauna vana 2 here muzera wakadai nemuzera wakadai mumwe wacho anorwara akabva ada zvikanzi chokwadi baba ndo mhuri yangu ndikati mukadzi wako ndanga ndinaini zuro ita kuti wenini tionane tigare pasi tikurukurirane kondisheni yane mwana wangu isinomira zvakanaka ndobva anditi uyai kubasa kumbari akanditi na 2 o'clock masikati saka isusu vataenda before tongana kwatana kuma 10 fatanomuona ndobva takurukura naye vandamuonesa akachema zvikwadi nyaya mutaura machandoziva kati unacho unoziva wakagadzirwa nokuti uri kuita gumbo mumba gumbo panze saka mukadzi wako akakuti usabude kunze saka dambudziko riri pamwana wangu ndiwe wonzeri kana uine vamwe wakafambidzana nawo mumashure memwana wangu vese vari kurwara zvikitawo mwana wangu saka iwewe ndiwatone dambudziko kana mukadzi yakakuramba nhasi hausomufa wakaroora enda usogaruka nemukadzi mumba ucharoora nekufa kuroora nekufirwa kuroora nekufirwa kuti ndiwe wakagadzirwa saka toda chitende tese kuna mbuya uko nokuti zviri kudiya iwewe nemukadzi wako kuti mwana wangu aite zvakanaka zvishua ndipe nhamba dzambuya chintaura nokuti chanogopedza basa vafona kuna mbuya vakumbira mbuya kamutoura iti uyai vataura tichimushedzai masasha wauyeko kusima mawiri awo aonoita mazuva ese shua mbuya webva wadaira vatapedza basa kuma5 takamumirira tunga akatotsvaga motikari yekutungamidzawo kuti hatingarambe tagara nawo kuno kubari ngawachifana kuenda watimirira kupi kuchitungwisa tobva wasimuka namai wacho tobva ndakumira kupi kuchitungwisa tapedza basa vatazoti mudungwe naye tunga takasvika kwambuya kumapasi 7 to 8 dzeusiku vakatimirira ndopedza na 6 saka sevanhu vakumbirwa vakaramba vakatimirira ndobva tasvika vataona mbuya tochikurukura nhau mbuya vakati mie inini chandoda muno mari 200 yauyu kwangu tozotaurirana kumusikana ndoda mombe 2 kunewe murume ndoda mombe 3 tikati kana iri mari wakati kana iri mari 400 pamombe saka
uyu vachema ndimbuya madi kudzikisa mombe ndoti mombe dzawandisa nopano ndobvisa mombe 1 tochiti iwe mombe 2 uyu mombe 2 iri mari 1.6 mukawana cash mundipa 1000 ka 1 600 aisisina basa toitaura umwe asi uyu 200 yake ari kuida saka zvati mukawana 1000 plus 200 yeuyu inoita 1.2 nokuti uyu akuda 200 yake yakadaro toita kuti ana mbuya vakati azvinotaa ndizvozvo handira chandogona kuita pasina mari mabasa acho ndonhawi wati todii ndobva paexcuse kuti aya mbuya saka tochuya weekend ndingasvika weekend nindawanawo 5 or 6 or 700 dollars kusvika muweekend ndoita sei todzoka ndokupai mwana wewanhu aite zvakanaka kana ndikasarira hangu inini asi uyu aita sei agadziriswa zviri nani oraiti pakanaka muchiya weekend ndokubva tabuda tadzokera kumba takatotakurana tese nababa wasachi akasara mukadzi wake iye takatotakurana tese nemotikari tikaya tikamusiya murodhum achiri kupindawo mutaundi isi chuya kunoko tamirira svika weekend yakwana tamufonera murume shamwari ndonhau iripo tisati tasvika muweekend yacho yekudzokera kwagogo ndofunga kana kune vakanzwa takaenda kuredhiyo tapiwa pressure kuti aendai munoona chi rubatsiro ndo zvakatisimudza kuenda kuredhiyo shuwa takaenda namai vacho natete neiyeyo tikaenda kuredhiyo tikanopa chichemo chedu chanjiri chirubatsiro rwemari handiendi kubasa mazapa nditanyaya yekuti kune kabasa kana tikuita ndone mari ekufambisa tokuita zvinotuma party time munhu anenge anditosha mari yaunogadzira payadi pangu ndomhanya papo ndoita se ndogadzira ndopiwawo kamari munhu anditiwo yapana patidai ndoendawo ipapo tokurukura ndopiwawo chi kamari handina permanent job andinosenza mari hatina taenda tatsvaga rubatsiro kubva ipapo kusvika nanhasi kuti tenze kutadza kudzoka kuna gogo nenhau yemusikano inhau yekushaya kwemari weekend yacho yasvika yekudzokera uku tadzokera ndokandifonera nagogo uyu aiti taurirani zvisinei kuti hamuna mari tinongoita zviripo shuwa ndakagweja ndikaona kamari kangu munin'ina wadzimai wangu amainini wake uyu vanogara mumaruzevha vakandisira mari pafoni $50 bamukuru wedzere pamari yamuinayo tamuramu waita basa pamwe zvinonoreruka kupi uku nekamari ukana andinako inini ikasvika pa$150 ikati pamwe zvinoreruka tasimuka taenda Sunday yasvika tikisvika kuye takabvisa $10 pafuero ndikasana 140 tasvika futi kuye zvebe zvema$5 pagedhi everybody aripo hazvinoiti makambeni zuro dare renyu kana risati rangopera chiti kupinda muna mbuya mutobhadhara $5 mupinde mukati tabhadhara futi mari takabhadhara yafu $20 yevanhu 4 inini naiye mai natete tsano wanga waripo hanzvadzi yemudzimai ndakasvika kutokumbirira kuti handisina mari ndikukumbirirawo tezvara twapinda wanzi wonyaya muzukuru wavo kuti tese mupi mukati abva wabvuma vatapinda shuwa mukati ngatifambisai nhau murume achedza ari kubasa ndakasuspendwa handina kana sendi zvino zvazvadai tochidii nyaya ndopayasvika gogo akati aiya basa rese riri kwamuri nai gogo shuwa ndakambopopota chisaka mwana wangu ndodzoka naye kadai zvakurwadza zvakutambudza mwana haasi kurara piro nditete namai wake ambuya dzinonga waripo wavo tete kana wabuda wambuya nonga waripo ndo mapiro ake padzipota atsamire piro yemachira kutsamira piro yevanhu ndodza kuita piro mwana ari kudzimbiwa ndosvikepi naye imakati padeadline 24 April hongu mwari achengeta 24 April adarika iyo mbuya yachedza zvechokwadi mazuva afamba mukamunonika mwana anoparara oraiti mbuya zvamurega kusunungura mwesa mwana wangu matodii ndodambudzo iri pamwana iri mai sacha chinzwisisa ngatichitaurana ndokutana kana matoti hafu toti hafu $100 ngauisa $100 ndikati hongu $100 ndinoiwana ndoisa mbuya wakavhopisa momuti oraiti ukaisa $100 yaushu inini yangu ndiri kuidawo hafu yacho ndozi ndakati mombe mbiri saka pamombe mbiri hafu zvoti mombe imwe chete saka mombe imwe chete $400 kana maichita muna $400 muchita $300 pamombe imwe chete ndo hafu yawaida saka dai tatakawana cash $400 dai mwana akabatsirikana asi nawe kuti mari yacho haisikuwanika izvozvi handimuza kuchema chikafu ari kudya asi akudya pashoma nepashoma ndikawana $10 wakutoya kunokwako pamari yechikafu handichagona kuti ndiiunganidze iwande kuti ndidzokere kuna mbuya haisikwanika ndaenda kunhepfenyuro kuchedzera kuchema rubatsiro kusvika nanhasi handidi kunyepa mukoma Robert kusvika izvinezvi nditoshanda ndiri receptionist yambuya ivavo nokuti ari kufona vese haasi kuti fona achiti tida kukupa ari kutoda kuti ndikudawo nhamba dzagogo nditotaurawo nawo ndine dambudziko saka muri kuapa handisi kuapa vakutofona achiti uda nhambawo dzagogo ivavo ndine dambudziko rangu ndine mwana wangu ari kuzvipa zvikuitawo mwana wenyu saka pamwe ndogona kunobatsirwa kuna gogo saka ndomavira ndato receptionist yambuya handisi kubonewa chipiya rubatsiro rwemwana vakutotsvagawo nhamba dzagogo ivavo saka bvira ndaenda kuZBC musi wa23 April kusvika iye zvinezvi handina kana sendi randakapiwa nemunhu akandipa kuti batsirika naye kunze kwe1 wandobvisa ari South Africa amene kamitaura mazita ari John akandisira mari paWest Union $20 aiti ndibatsirika naye ndo yandawanawo $20
apa tiri kungofamba kwatiri kungofamba kwacho kwese imarekerese munogona kubuya semaira maita kaya munogona kuti amukoma ndina hama yangu iri apo izvi anozvigona izvi woenda kuye kubva kuti ndibate mishonga yangu $50 ndomupa hapana chinochinja $50 yaita sei ungochiti pamwe ndichabatsirikana mwana wangu aite zvakanaka kuti 400 achansogona kuiunganidza ndosaka makaudza ndakazokufona inidzo paipa ndaitira mai vaye tonamata tesi ndokuti ababa imbobatai mukoma Robert mutaure nawo vanokubatsirai mwana anorapiwa ndikataura ite gendo atsvage ndopa ndakakutsvaga inidzo chikuudza isimasira kuti baba ndondo yandinayo haasi kufambika nepublic transport zvino madzimai avandipa mutoro zvino kana kubva kuti batai mukoma Robert mwana andorapika ndiri nganga here hamusinanga asi nebasa rechirodya pamwe ndo mafambiro acho kuti mwana agoita sei agone kurapika agone kufambidzana zvakanaka zvinokuda mune wamunogona kuzivana nawo semazira iyo zvitatowaka ukama saka zvinogona kutoita kuti mwana agone kubatsirika agone kuyambuka ndodambuka ndiri kuchepa ini Robert anozvishanda ane mhuri dzake mbiri wana chasitoenda chikoro kana ndimubvisire maenda chikoro uyu ari kuchema kamwe kacho ndokakatokunzi namistress wacho ngaangouye zvake ndimudzidziseka kuenda kuECD ngaangouye zvake ndingomubatsire asi uyo manje ari kumagrade mari yakabva yashaikwa akatogara kuti nditi mwana aenda chikoro uyo achada kudya baba mangeda kubatsirikana hapana na chikafu kadhora kanenge ndawana kekai ndo yandoapaona mari yechikafu ubatsirikana uenda kwaari kuenda saka ndo pane hondo yandiri kuchema kuti mwana abatsirikane mari yekwagogo ani tisi kukwanisa kuiraisa $400 kana $600 US ndo yavari kuda semanzo tawakaita wakati inini handina danga remombe ndiri chikwama ndochiri kuda maripi saka pavakatoya titaurirani ndo pavakada pavakabva ku1000 vachiya ku400 patakaenda apa iye amahafu mahafu kai haisi kunzi 1000 aichadiwa mukabvisa iyi ndomubatsira mozotsvakayosara yakamirira inini nauyu pamari yese yakataurwa iyi inini nauyu takamira pa$800 alright ndoiri kudiwa imombe mbiri neiye yakazotaurwa iyo maisasha $200 uyu murume yake yakazvimirira rega sekuti wakaita pakutanga wakambenga uchiti uyu murume ndafana kubhadhara asi yakazvinga kunyati aiwa imimi nemhuri yenyu noti mimi ndimurwadzira zvimirirei noti mukada kuti mumirire uyu haasi kurwara kauyu arigona kuzvitorera kana 2 years noti asiri ari kurwara asi ndiye ari kurwarisa kazi anogona kunopomba oramba achirwarisa handii kana akapomba zvinorwarisa vanhu wekunze iyo sara ari kwake zviri sei iye nemukadzi wake mbamawo muri safe asi kunze kwaari kuenda kundo kwane dambudziko saka ndo pane hondo yacho ipapo mukoma Robert handiri no ndikuzvinzwa baba achenai sekutaura kwandaita kuti haisi nyore kuti baba vatangevo kutofona oenda pamberi nenyaya dzemwana dzepabonde asi mune maona dambudziko raita sei rasangana nemwana wenyu ende sekutaura kwaaita chenai kuti aisangana baba Sasha havana kumubudira pachena kuti no inini ndine mhuri yangu sekutaura kwaita chenai ndakaenda ikoko kumba kwake ndikatobvunza zvakanzi ayo takambengera kaita sei ndakaroora ko matsotsi ari ikoko azvagara handiti no pakanaka baba achenai nyaya tainzwa regai tione kuti zvingafambiswe sei pamwe muri Zimbabwe inogona kubatsira asi mato receptionist vanhu vada kuto ndochokwadi akusi kunyepa vakawandisa ndakatofona nomwe aitonditi baba izvozvi mari yangu kuda kuna mbuya asi handitoda kupa imimi mari ndoda kunopa mari mbuya ndo wandiri kuda ndipei nhamba dzambuya nditaure nawo ndoita bheki kwamuri pa 2 hours ndokuudza itosangana pai totakureni mota 10 sekuna mbuya ndikati aiwa tozesa kungosvika kwandini kuti ndikuda nhamba dzambuya iwawo ndoda kuendawo kwaari mwana wangu ari kutozvimba udumba kutozvimba zvipita mwana wenyu saka ndikuda nhamba dzambuya kuti mwana wangu pamwe angabatsirikanewo sa hakuna here vatoti ndipewo nhamba idzi dzoda unogadzira murume wangu aiyo nyaya yekunogadzira murume hapana ndichitenda hangu newa kufonawo zhinji mumapasta ai vari kufona baba ngatite munamato asi ndavaona pazviso asi pafoni nonga musi watakatobva kuredhiyo usiku wachiwo ndakatofonerwa baba ndoda kutaura nemi izvo doda wakamuteuro mwana wenyu aite zviri nani mwana wenyu dani zuva remangwana ajambe ende chokwadi vese vari kuwaka munamato ndinovatenda kuti vari kunamata ende vari kunamata zveshuwa 24 akatarwa akadarika vana akatojamba kusvika nanhasi saka ndinongotenda Mwari nevese vari kuchema munamato panapa vari kuya vari kuzisa munamato aiwa mwana haafi nenzira yakafanana neiyoyo anoyambuka anopona ngatirambe tichinamata asi mukutaurawo zvekare kuna vanotaurawo chedzera kuti zviri kutoda munhu akazviita kuti zvipere ndo pazviri kuda kana ndikaenda hangu kuchiwanhu kuna vamwe vanozvigona asi zvinonziwo kuenda kuvanhu vanozvigona ari kudawo futi munhu anogona kuita zvirukawo ndianokwanisa kumurapa saka handigone kumuziva kuti ndeuyu saka munhu akandirifeya kuti enda ikoko ndinongoenda ikoko noti tsvagwa kuti mwana apone asi vese vari kuchema minamato aiwa nyika yese ndinotenda minamato vari kunamata vanhu vachinamata umwe atoshedza kuti nomwana ndakafonera nemwana ari 17 years aitondo kuti baba nditoriwo mwana ari kuenda kuchikoro asi chekukupai handina chandiri kuchema chete ndiri kunamatira munamato kuti mwana wenyu aite zvakanaka nezita raJesu anopona nanhasi ari kusandaidza kurarama saka ndiri kuziva kuna Mwari kuti vese vari kunamata
aiwa Mwari ngawapinde mukati mavari ngawaropafadza wape simba kuramba vachipfugama vachinamata mwana anoita zvakanaka asi ndiri kuchema rubatsiro kuti ngawandibatsire mwana wangu apone asunungura uchembereza garapedzi vakatosiya kumba mai hakuna munhu mai manje pakamhanya 2 days munofidha madhakisi nekudzoka izvoda kudzokera futi kunofidha zvipfuyo wodzokera wakasungwa nemusikana iyeyo handiti ndanzwa kuti muri kumadzibaba munonamatira kupi ndonamata nyenyedzi nomwe ndonamata handiti mata zviri kunzi zvoda zvechivanhu saka mutombobvisa magemenzi baba magemenzi ndakataura kuti mvira kutanga kwaita rwara bese magemenzi ndakatoti kato neutsi akagara paakagara nokuti kwese iwo kwatuta kwambuya rakaenda uko ndageswa bhaketi rimindi akazara mishonga ndiringogeza kuti mwana wangu ayambuke kuchechi ndinoreurura zvichidarika saka ndirambe chiwanhu noti chandoda kuti mwana wangu apone uye haandi madzibaba saka chandoda izambuke ri pamwana wangu chechi inomboisa parutivi kuti mwari wochipachake akatanga vakudza midzimu yako kuti ndinozotitevera saka ndototanga ndatokudzawo midzimu yangu iri papa mwana ayambuke ndozodzoka noenda kuchechi totenda muri kuzvinzwira zvataurwa naChenai zvakataurwawo nababa vaChenai tamboita chikumbiro kuna mai Sasha nababa aSasha kuti dambudziko ramakaisa pana Chenai mati zvopera sei imi muri kudya muchiguta muchirara muchisekerera dambudziko riripo baba aSasha hanzi ndimi honzeri hamuna kunge mabuda pachena kuti aiwa inini ndine mudzimai onai mudzimai wenyu akazobvisa bhutsu akaenda kumatanga kwaakaenda kuchitungwidzo kwagogo akanopiwa zvaakapiwa zvakaiswa pamuri asi zviri kunzi makazinda nerweseri ndofunga mukanoita matalks makasunungurwa asi dambudziko richiripo pana Chenai baba vati ndonamata madzibaba kunyenyedzi nomwe asi tsanangudzo dziri kuti dambudziko iri ripere rinopera nechivanhu hanzi magemenzi ndatopeta kuti ndimbotanga ndabatsira mwana wangu kana zvichinge zvapera ndozonoreurira kumasowe ndotanga kuita sei kunamata zvakare vechivanhu hero basa vanonzwa kuti aiwa isusu nyaya dzerukawo idzi tinodzipedza hero dambudziko rina Chenai ripedzei zita ndinonzi Robert Tapfumane on behalf of Zim News Beat TV crew for now I say bye bye.